vamwe vanhu vanokuzoona ndakabudirira ini ndakabudirira vanhu vaya vakatongobuka moms namudhara havana kushata but eva anomanipulata vanhu anohedhanisa vanhu musoro anohedhanisa vanhu musoro family yese anodhumanisa vanhu musoro anomanipulata zvo vana moms vaya zvokuti akaoma anongori but naivo vacho futi chinhu chekuti kubva kudhara inini ndakagunduruka oza ndakagunduruka but hapana chinombotaurwa pazvinhu zvacho zvandoita saka uona zvinobhohwa zvinorwadza takatoitawo silingi imba yekudheni yaya takatoendesa masitoisa silingi tone maplans echichi ndosenda mapeteni ndiani nhaingende ndichakupai maconfirmation handinawo ndoda kuti mumboverenga kuti inosvikopa mari yemaconfirmation handinawo inini ane mazita amama mana mudhara musuno ndakatofonerwa ndichonzi mufanira wangu yakurwara nechituruturu ndikatosenda 110 bva ndasendera moms 50 pakuti hapasi pese pane ndine mari but ndotomika sure kuti kana every week handitadze umwe musi wakatomuka watori mutonazi mbatoti nditumiro from Norway zvozvokutonge indovaziya kuda kutsvaga kana pekundibatira mbati vangoerekana vauya mbangoti sendero 200 ona musendere 150 ona ndobva apa ndandisitori nachi zvezvokuda kundifuta waiziva kuti wangouya unondionesa ndinotokwereta mba ndatovapa iri 2 waiziva pakuti pabhoo but zvinhu zvacho zvisi zvinenge zvingoita kunge hamhenu zvingakutisitana here inini pandakabva kuyakuya ndakasvika pakuenda kumaini unzwe yandogara nchimba yakuti taipinda pasi pemugodhi kwete zvekuita toti hapana chataitawo afudi vakazongopindira loti ndakatamira msheti jaire vakandiso ahedi ndakufamba papareti ndichigara kuti ziso riri reti ini wangu ndaiva mukorokosa ndichirocha imindirocha apasi pandaitocha ndichitochera kunorova focha wangu ndaiva mukorokosa ndichinzi ndiri luza zvese ndaingotiza muchinditambudza ini ndapfidza ndakazongosvika ngoma ndichidziridza satani ndakamupwapaidza ndakasunga bonza bonjere mwari mangoma oraitsano kana chigunduru chajehovha ndine mangoma obho inini oraiti zvinhu zvandori mpaka zvizhinji zvacho oziya ndoita kunge ndenichitoprofita zvinhu ende zvinoitika mulife mangu ndenichizviziya ini ndingoriwo munhu akabva murenje but ndiri mudiki ndaitofamba mugwanza ndichitoranga vanhu but ulengende iwo uri wa 2004 here handisi 2004 ndoita 2004 inini ndozvandora pandiri kupai maconfirmation emanhinga ndendivasendera ndichakusendera ifuti nepasipoti yangu handizivi kuti zvinenge zvichiitirwei waiziya maloti asiyana ne2 years handizive zvinenge zvichiitirwei iye ndewa 98 but anenge achida kuti I think anoboekana waiziya nekuti unochijaja munhu waiziya ane bitterness yekufeila kwawakaita life unoziya ukafeila ukasafunga faila life pamamaketi ndakaenda kumaini mukunzwere ndakaenda kumaini kwete zvokuti kumba kune kwenzara madzibabedzi vandopedza vanachoita varikutoita kutodii but ndakatora mungona vhale weya pandaina vhale ore tinongoti vanhu isa ndakagara navo pandakagara navhale ndaitoda kumuimbisa zvandiri kuisa maloti vhale ndaitoda futi kuti tiite zvipi izvozvo but vhale achingonouya akabva atongononzwa kuti irombeni zvekuimba izvi zvakadhakwa izvi nezvechirombe vhale mba manipulatwa zvekusvika palevel yekuti akatanga kutoona kunge inini ndoita sei atanga kutoona kunge inini ndodzomoka waiziya vhale mba atanga kusvika palevel yekutanga kutondirwisa but navhale akatoya tichitonzwisisana tichilana vhale wemoziya vhale anga akasimba anga akasimba waiziya but I think aidirwa kuti aishanda so ndinase kuti pamwe vabereki vaya vekuti vanobheliva unoziva pamwe magenerations anosiyana
vanhu vanobhilivha kuti vanoda muroora anenge achishanda value akashanda shamwari ka zvokusvika ndanyatsoona kuti munhu abhenda vada munhu wanokontrola waizi vati komaloti ngabvise nzara inde kunoshanda ambonosakura handiti kozi anti maloti akatoa tsvagai musikana anosenda mari ka osakurirwa every month saka zvinhu zvakangofanana zvingoti kuti hasiri yaita chete but anenge abhadhara ka moitisa vanongo ameno oziya Eva uyo Eva isikukuviri right unoita tuli vanhu ndona vachida kubhula chi mukona moms inini handisi tsaga inini zvokuti ndoita zvinhu zvandisingadi munoziva kuna life inorwadza here sekurarama zvinhu zvausingadi kana kurarama nemunhu wausingadi chokwadi saka ndinenge ndichizviomeserereiko kana inini maloti ndaida kumushandisa ka ndokomusiya kandotongotsvaga umwe munhu but handimusiye because ndomuda but anoda kutsvaga tumareasons papo kuti munhu asi kusiyiwa because anodiwa zvafanana kalafu wese ochanga kuti murume ndewedu tese kuti kalafu uyo anobva ndakamuzava ndomuda aritopenga kana uchidiwa iwewe ukutadzwa nekuteerwa kana kalafu ndichimuda ka ndongomutora ka ndongosiya maloti wacho kuche kuti hanzi hanzi wakatoti ndoda kalafu apa ndiwo futi waitwa imufonera tete vaimbwe atukora mameseji aya kalafu uyo yakatouya vakatoronga dhiri ravo tatozozvikula touya vakaronga dhiri naEva vaitokomunicata imagine and Eva akashandisika pakuti munhu agara ari wiki agara ndo zvaari agara anorwisa saka yanga iri pena maiziya kalafu uyo andaurira naye wewe maiziya pikana mwari wangu kudai kalafu uyo handina kurara naye vane vachidrowa sezvanochitaura akaoma hanzi ndazoona kaposti kakanga akanyora hanzi ulengende anoti akandiudza kuti aimire saka isingamiri kandongotsvaga kawe munhu uchinomira ndingazviomesere nekuda kutunda because imimi baba maipere imimi mungatiimbire fadza madzimai iyo isingamiri nekuimba matunda aya ndotanga kugara nemunhu andisiri kutunda aiwa asiwo ulengende iye inzwa iwe ulengende mozotaura ndisandimira ningopedzisa pichana Stefan odai lofuna patenga Red Bull ngokona ngoro right but musadrive makadha kwavanhu imini kalafunda mona akanyora kuti hanzi ulenge ndaita haimire zvaona ndichitaura inini zvandakataura nezuro patai panapa ndichimutaura kuti tichojoka paya totaura sindi rangu sindi rangu inari hatomirwe nakalafu wewe because kalafu ane mweya wekuti ane chimweya chekuti tirongabvunza vanhu vari padhuze naye kana vakambouye padhuze naye ndakatozoita find out kuti akatizenge achitorapiswa siki apa ugeze futi ane mweya wekuti akavhura makumbo kudai so apa anogara asina pendi akavhura makumbo kudai so aiwa ndambowezea ndo zvakanzwa ndichitaura zvakanzwa unganzi hanzi maloti ari kuda fema around ulengende iye maloti ari akatoisa ulengende fema ayo ulengende maloti anozvitengera zvidhori saka mavlog andenichita ndichikudawo macho muda kubata zvidhori iwo chete kungoti uzvifadze iwe tenga pichipowa mari kautenge wega iwe ngende chapiswa siki apa anogara asina bhurugo anogara asina bhurugo apa ndinatsano vangu vandoda kuzoisa apa vari mune imwe mota iri kumashure waziya vakanimuwirwa vari mumota iri kumashure vakaiswa roko mubhurugo akanyepedzerwa ngabatwa nehope ndati munhu yoyo uraitika anovaviwa
Totoziva kuti anopenga ndosikatikatomtora tikatoti it's okay. Oize, Brai akaiswa rokomburuko. Kanga achipopota. Ko Maloti waimutengera hembe waidi kumutengera bhurugwa. Mfana spina akavingwa murumu, mfana spina wewe. Spina. Akavingwa murumu akarara. Oize, spina ndobva amisa. Spina ndobva amisa. Hanzi kumaaudio kwanga achitaura neni kufona hanzi ndaidanana neumwe muyuti so hatichataura hedu mazita but mucelebrity hanzi ngenda akandithreatena. Andaita sei? Hanzi ndaidanana neumwe muyuti mucelebrity muyuti. Ndiani angachidaro? Iwe Maloti mukwenyu umuudzi. Hanzi ndaidanana ne? Ndaidanana neumwe muyuti so youth. Then tikachenji kambwa ka aiwa not TNG. Iwe Maloti akamboya kwauri keti. No, ndikureva munhu aidanana Colorful but iye handidi kumutaura zita because munhu wangu uya mani wema coupled goals. Draw musi wefiwe. Usataure zita rake. Maloti wema couple goals. Munhu iyeye alright aigona kutomuda but akasvika pakutoona kuti munhu uyu ane mweya wetsvina wekuti chero kamuda iwewe haupedze day uchimuda. Oize, pakuti anodhaka asati ozotanga awana munhu iye achiposta vanhu every day wiki rakasiyana naina nhingi wiki rechi2 ndikati ino wiki rechi3 ndikudana nhingi. Munoziva here akambonyora zilist here ndaizomusiya achiuya nemunhu iyeye tichifamba tese tichitoita tumakapo goals sei. Because paakandipa maV11 ekuti ari kudanana neuya ndakazomubvunza ndikati but maifamba mese sei muri for iwo uri wauyu futi. Zvikanzi saka chigayai saka imagine kuti iwo wofamba iwo futi saka alright uri munhu akaita sei. Otangonzanzi ye Maloti Colorful ada kuprova chiko mahuri akatofeilawo wakatoisa message wani uchichema sisi ndokuda kudzoko mahwani apa mukudzoka kuda kusotry kuda kuputsa movement. Munyeba rino walisa iwe munhu asingadiwa anongosiyiwa. Ndisitsaga kainini. Ndingaite nemunhu andisingadi sure. Aiwa but Maloti aikanganisa ungatengere munhu mawindow akanaka kudaro orega umutengera bhurugwa. They can't even do half of the shit. They are not even half of the woman that I am. Kumata kwenyu, kumata kwa Eva, kumata kwa mama wangende, kumata ndekuprotecta muri mbwa dzevanhu muchindishandisa. Vanhu vemahuri. Yeah. Aiyo ngatisikate Eva mama ngativasiyei. Mati? Ndati ngatisikate itete tinogona kuzoitana sorry mama ngativasiyei toripiswa. Iwo vanhu vanofanira kutondita sorry because andachandika